Mhuri yeZimbabwe kwaziwai inoimana Chibanda Media pano pachane yenyu yatirebese nyaya. Nhasi tashanyira mbuya nasekuru avo vanogara mudhuze nemuna Aseke Road. Sekuru makadi? Ambuya makadi? Alright. Tinechida kuzivawo kuti chii chakakuita kuti imimi muzogare pamuri panapa muzuva ranhasi. Asi tangaione kuti pazita renyu. Munonzi Zakaria Kaonde. Mama Zakaria Kaonde. Okay. Ko mama vanonzani? Munonzi Judith Mapura. Alright. Ko chii chakaita kuti imimi muzosvike kugara pamuri kugara panapa muzuva ranhasi? Ndakashaka kuyo. Ndakaperera. Ndakaona kuti ndingaende kuti ndibva ndakashaka. Ndakashaka kuti ndinoenda kupi. Maimbogara kupi makore esaya? Ndinogara mukati iri plaza. Iri plaza. Iri kombo yakakura ichishanda. Isingabudire kuti zvichaizoitika so tongofa kuti plaza ndinongogara singachini sikazive kuti mberi kwacho zvinhu zvichabhenda. Makore api aya makashanda mumapurazi umu kana muchiri kurangarira? Muno ndakauya paplaza apa inonzi Dangesi Farmer South Harare. Inonzi Dangesi Farmer South Harare. Ndio pandakapinda apa. Ndakapinda 1959 kusvikira 1959 2015 ndio pakapurara plaza. Alright. Wapira makonjeni akasina mari zvakaitika. Alright. Saka kubva 2015 pakaparara purazi makaramba muripo here kana kuti makabva maita sei? Ndakaramba ndiripo paimba ndakazoti gari ndakureba akati ndakatengeswa mangini ndakati manje ende mandinyora matsamba akazuva wokuaka ndozoita sezvacho kana uzoaka muzoya kuno kuti ndobva akauya munisikansini ndakatenga ndikati ngatiende kukoti ndikapedze motikara kuenda kukoti ndakatenga isai mbazha dzenyu ndobisa mbazha dziyo vapisa mbazha ndobvapisa imba pisa kaita zvimatsamba zvanga zviri umo nekurumbidza matsamba ndobvapsvera yapera basa kuenda kaiti kuridzi kune manga zvanzoenda haifiridza kune zvakudini manje ndienda kuti ndivo ndakasvina vanogara ndivo ndakambira. Alright. Panapa maane nguva yakareba sei muchigara panapa? Panapa ndakauya muna 25 June gore rakapera. Ndiri kuona kuti hapana mvura yekunwa munochera kupi kana kuchimbuzi munoenda kupi? Mvura yekunwa tinochera paimba iyi tinopinda sei tinochera. Okay. Kuti tinoendera kuzvisango ndikwa tinoendera. Alright. So imimi zvamusashande toda kuziva kuti muri kurarama nei, muri kudyei? Kurarama kwacho vamwe vemota akadarika vamwe anoswira ufu vamwe timuriwo vamwe bhidha ndivo kurarama kwacho. Okay. Pasina vemota haadai zvichinetsa manje haari kundibatsira anika taurira vanhu kunyepa vanhu vezimbabwe vandibatsirawo zveshu. Alright. Saka rubatsiro rwamungade kuvatariri vakatarisa panguva inoyi rubatsiro rwakaita sei? Rubatsiro kuti zvichiitika ndaida pokugara pakanaka pasina mhirimo ndiyo zvasakanyanya nokugara ipapo zvangu zviri nani. Okay. Nokugara munzira muno zvinonetsa dzimwe nguva motikari dzinobhekwa motikari amba akajamba motikari kubhekwa akajamba unokwanisa motikari kupoya kuzoti tika ndakaramba yava ine nyaya mane ndiwo zvinondichisa kugara pano. Ichokwadi. Ndiri kuona kuti munenge mati kure mbichana manga musinawo here kana kuti hamunawo here vana? Vamunabvira marora? Baba akafa 1959 vakafa ndakaziri mwana ndiki seki ndichipinda chikoro ndiri mwana ndiki zvikoro zvese zvakazofira ipapo kuti ndiwane minzo kuti ndione kana chii nanga zvisingazvisungire nenyaya yekushunguridza ndingogara svikandagara namana andina kana mwana uyu ndakaita kumutora pambari akachitambudzika manje zvakaitika kuti mapurisa tigara naye akashaya kutaura kushakaza saka akuziva manje akabvunza takava sei amai ake akati ndikuenda matm ndobva akamusiyira kumusiyira kuti usiya vavanitaura
ari maoko emapurisa. Saka anga nematsamba ake akapisa sekuti ndiri muchengeta akapa ndoenda nematsamba akudisa kuti munhu iyo ndaigara nayo akashaya ndinogare iyo ndinayo. Okay. Tine urombo mhuri yeZimbabwe kuti mama vanotaura rurimi rwendevere, isusu hatikwanise kuva tinotaura rurimi rwendevere, ndosaka muri kuona tiri kutaura nababa chete handitika. Musazofunga kuti pamwe tawandira kuna ana baba anhaika. Ngatiti baba, pane vanhu vanenge vachida kukubatsirai dzimweni dzenguva. Vanhu ava vanogona kunge vasiri padhuze, vari kunze kwenyika kana kupanga vekupi kure kana kungove kuna ana Bulawayo, varoda kukutumiraiwo ingave mari. Mune nhare here yekuti munokwanisa kubatika? Mune foni here kuti munokwanisa kubatika? Handizivi foni, handizivi. Ndinogona redhiyo chete, ndigona foni kana kuti inopureswa sei handizivi. Alright. Mhuri yeZimbabwe, nyaya mainzwa iyo. Ndiro dambudziko riri panapa rina sekuru naambuya avo vari kuti vakatanga kugara pano. Ndofunga vatone gore, kutodarika gore vachigara panapa. Pari kuratidza sekuti ipo haisi nzvimbo yakakodzera kuva vanogara, nekuda kwekuti chero kana mvura yakatanga kunaya inogona kutongopinda mumba mavari kugara, uye zvakare padhuze nemugwagwa. Sekuru naambuya havana runhare mbozha rokuti mungakwanise kuvabata. Saka kana muchinge mune zvamunoda kukwanisa kubatsira sekuru naambuya, munokwanisa kubata isu veManasi Banda Media panhamba dziri kubuda paskrini apo. Pari zvino ndoti chisarai zvakanaka. Anokuoneka ine mufaro ndiManasi Manokwa Chibanda.